Chabwino. Inini ndikabva ndazoti munaniko ndiNovember Chabwino. kana kuti kombeki ndiyanda ikanga yakandwa. Tataikanda. Ndikangodonha kudai. Chadini? Ziwa. Ndini totoba. Nanyama ikanditaurire. Unenge ndikupawo mukana wangu. Imi mabuda pachena, hapana chakaipa wazo. Hapana chakandoipa apa. Mabvunzo ndokopekisina yakashandai. Ukurangu iraita sei? Kungoti kahuni kadiki kundiona pasi kudai kudai so. Ndikabva yanda kuti pa. Kubva ndakuvara ruoko iri. Chabwino. Ndakatambura naro sei. Ndada kuti ufambe upate manje. Ndada kuti ufambe uzvibate. Alright. Ah. Ndakafamba. Ah. Akandiudza akabva anditi imhuri yenyu. Handisi kuona inzwai masikati, ndosaka ndiri kuti imi ngatinoitete mweya mutauro. Eh, vane mukana wataura. Ngai ndichipedzesa manje. Yadare ndopatika ubva tatangofambidzana. Nabisi vamwe uramba uchingosimuka chete. Uchingosimuka chete. Mukaita nyise kuti mwasa kuzondiuraya. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Arapazvi kupombora musane kudzikira. Varume, simba repabonde riri kupera. Vasikana akusemwa namamuna. Vasikana havasi kuita misha, vari kusemwa nevarume. Kungotana muntu akutandanisiwa manje, muntu kungomuyangana so akutomutava. Vakangopinda mumba chete, kungogara nemurume nguva diki diki, kungomutarisa chete, musha watopera. Chambesana. Nzwisisa. Chabwino. Chakuyamba, mukhala kuponi? Chokutanga, munogara kupi, vazukuru? Togara kuPfungwe, kuUMP. Upfungwe. Sabhuku ali nyumbani? Sabhuku iyi ndiani? Tsoro. Mambo? Mambo. Sungo. Chitsungo ndo mambo wanu. Chabwino. Dzulo ndichireva mafara. Hanzi nezuro ndichitaura mashoko angu nasekuru. Ndakakhata uyu ali apo. Ndakabata uyu ari apa, uyu muzukuru. Iye akuchitawira one. Iye ari kuzvidayira here kana kuti? Dzulo. Nezuro pandakareva mashoko newe, muzukuru. Ndakukata iwewe. Uri kudavira here nezuro ndakakubata pana uyu uroyi? Ndikazvidawira. Chadidi. Ndikadayira muchinditi imimi pamusha pako muno mushonga, muno chikwambo. Chabwino. Ndochiri kupedza mhuri ipi. Chabwino. Ndikati inini handizvirambe. Chabwino. Nekuti baba wangu wakatora nganga ikauya mumusha mangu. Chabwino. Ndichirwara, murume anga anga ari kuHarare. Yasvika nganga mumusha mangu, chokwadi ikati tiri kugadzira musha. Ndandisi kuziva kuti kugadzira kuita musha wemushonga ukashata. Handisi kuzviramba, baba sekuru. Ndizvo. Eh, handisi kuzviramba. Iwo ndikukumanikidza kuti tawira one. Ndiri kukumanikidza kuti davira here nhai muzukuru? Aiwa, hamusi kundimanikidza. Ukupupura na mutima wako bwino bwino. Eh. Kupupura nemwoyo wako wese. Kana kumanikidziwa palibe, kana kupakwa mafala. Hakuna kana kumanikidzwa. Kana pamwasunyiwa matako kuti tawira, kafika matiyo kanenge utawire. Wakarohwa. Aiwa, hakusi kutanga kunzwa imimi, nekuti hama dzangu aingotaura kuti imimi munoroya, imimi munoroya. Chadidi untorodza ati chadidika. Chokwadi ichocho, muzukuru, uri muroyi. Eh, uroyi hwacho ndihwo hwokuromba, uroyi hwekumuka here pabonde? Wokuromba asi wakutomuka. Kuromba ihwohwo, asi watobuda ka kuti uripo pauri. Aiwa, pakanaka, ndapazwa sekuru. Chabwino. Ndakutodzosa kwamuri imimi kuti imimi ndimuchandigonesawo kuti zvinhu izvi zviite sei, asi kuti ndizive kuti mushonga wacho uri papa handichaziva. Chabwino. Nokuti pakwaiva vapostori kwamugodhi, wakabvisa kabhodhoro kanga kachererwa pamusuwo, wakabvisa kabhodhoro kanga kachererwa pamusuwo, wakabva wati takuenda kokarasa. Kabva karasiwa kabhodhoro, ndikafunga kuti zvapera. Zvototi zvindati ndikaudziwa nehama dzangu, ndaitokakawara ini, ndikati handina. Uchisa makani. Ndichirapa, ndeirapa sekuru. Apa yangana mwana adafiriseri mutwini. Apa tarisa mwana akafa. Anonzi Taini. Utadza kuziva kuti Taini. ndiye mushonga ikaenda komuuraya. Saka Chokwadi akafa. muchachitatani namuridzi waTaini. Saka muchaita sei nemuridzi wemwana? Apa Zvaanenge aronga muridzi akafa. wemwana. Zvaanenge aronga. Mukumbiro regerero mama wacho. Mukumbirei ruregerero amai vacho. Kumbirai ruregerero kuna amai vacho. Ruregerero. Kana mishonga yangu ikashata ichisvika ikoko kuzomukuwadza mwana yako. Chokwadi ini handisi kuziva kuti muna mishonga ndeyekusiyiwa Apa nababa sekuru vangu. ka Handizivi. kumbira kuti mataurirwo ari kuitwa Kwete. nasekuru nomapinduro aita sisikawo vanenge vari kuda kupesana kuti vari kuti handisi kuziva kuti ini ndinouraya kana kuti ndiri muroyi vanenge vari kuramba. Ndochokwadi, ngavataure chokwadi chakazara kuti ndinouraya. Panze Because vanenge vari kuita kunenge Pamusoro. Ngavataure chokwadi. Kunzi vane mushonga. Ah, mirai tete. Mirai tete, tanga kutaura. Pamusoro isekuru. Chabwino leva. Dare takaritanga nezuro Chabwino. tichiwirirana Chabwino. sematauriro avari kuita. Chabwino. Tabuda ndobva tafonera vana vavo Chabwino. kuti vana vatete huyai kuno kuti timunzwe nyaya yatabata mai venyu tiri pamwe chete. Chabwino. Vana vatete vakati aoraiti mainini, bva tataurirana zvatakataurirana. Vati tete ava manje havasi kubuda chokwadi kune vana vavo, vari kuita tsika yekufonerana nevana vachiudza kuti ndikamanikidziwa, sekuru vakandimanikidza ndikabvuma zvokutya mudare. Ndozvitoripo pana tete ava vachitifonera nevana vavo, ndo zvavari kutaura kuti handina kubvuma ndega, Nhasi hapana auya vese. ndikamanikidziwa. Ende nhasi vese vana vavo hapana kana hwani tete ava Tete, ndozvavarikuita. tete, tete. Makafonera vana venyu handisi? Handigona kufona woita Vari kundifonera. kufonera. vari kufonerwa. Vari kufona. Alright, muri kufonerwa. Moti chii kuvana venyu? Ah? Moti kana vakufonerai vana venyu muri kuvati chii? Ndikati ndikuti uyai kuno. Sei vasina kuuya? Wana wati tarambidzwa nababa mudiki. Baba- Watisiyai dzinza rovanhu vepedzerani. Eh, Unatsa kutaura pamberi pangu pese zvanditaura ndozviripo. eh, Tarambidzwa nababa wedu vati musaende ndozvikumusha kwana baba wenyu. Tete vanotsika yekunyemba, tete vanonyemba kuti zvatataurirana muno vatikubuda panze Vanoda kutongwa nadzo. Hatiwirirane nana baba vedu ava. zvezvovanonyeba tete. Vakachenjera neuchenjeri. Vakasvika kuna baba munini vanotaura zvimwe, vouya kuna baba ava vanotaura zvimwe, vouya kwatiri isisu vanotaura zvimwe, zvekuti ipapapa kudyidzana chaiko chaiko hatigone kudya kumba kwababa wedu ava nenyaya vavo vanotiita avo varoyi. Hatigone kurara kumba kwababa munini wedu avo nokuda kwavo tete avo vane mashoko vanotiti vakaipa. Saka isisu nyaya yekuti isisu baba wedu havapo, saka totongori nebhilifi yekuti ana baba munini havatidi, vanotiroya. Handina, zvakanaka hanzvadzi. Neuchenjeri Eh, hwatete zvakanaka. wedu vari Tete, ivava, mirai saka tete. vanonyepa. Hanzvadzi yenyu ndiba. Avatuwa. Vanoroya. Aiwa varoya sei ndavabata. Ko sei muchiudza avo kuti havanoroya? Zvinenge zviri mumakuhwa kwete feya. Makuhwa, eh, eh, makuhwa achibva kunani? Ah? Makuhwa imi ndimi munozvataura. Munenge maudzwa nani kuti vanoroya? Handienda kwataura kuti wanoroya. Makaudza vava ndizvavataura. Aiwa vanhu vanoudzawo vasikana. Ah, ah. Mirai, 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 mirai. Mira, hanzvadzi, mira, hanzvadzi, mira, mira, mira chauya ikoko. Wakaudzwa nani kuti musaende kudzimba dzana ava? Ivava tete ava. Mirai nditaure zvizere. Taura. 21 chete. Eh. Munin'ina wedu wangu inini wandosiyirana naye airwara ari kuchipatara. Tete ava vaenda kuna baba vakuru ava vachinovati bhudhi mukaenda kuchipatara kuna amai guru wenyu kuri kurwara mwana, mosvika muchitemwa nedemo nevana vamukoma wenyu nevasikana, vari kutoti ndimi muroyi. Kuuraya Christine. Ndimi uda kuuraya Christine. Ndivo manje. Wouya kuna amai vedu kuchipatara, amai guru kurega kuuya kuri kuita baba Esther panapa, wakabatiwa kuchechi uku izvo zvino vari kushungurudza mwana uyu. Ndoda kuuraya Ndoda kuuraya Kiri uyu. Handiti. Ava vaiuya here kuchipatara vachinzwa kuti vana vamukoma wenyu vada kupondai? Havauyi. Havauyi. Kusvika munin'ina akarwara havana kutsika kuchipatara nokuda kwatete wedu vapi ava. Baba vedu ava vabvunzei, vaimavabvunza izvezvi Mira. kuti mashoko yandataura havana kuaudzwa here? Varege, handasi tete vacho vari muno, handinoita zvemakuhwa. Eh. Apa hapana guhwa, Hapana hapana guhwa. Aiwa pakanaka. Eh, tete, makataura here mashoko kuna amai guru kuti ndozviripo? Makataura kuna hanzvadzi yenyu kuti amai guru ndozviripo zvokutaurwa nemuzukuru wenyu? Handiri kunyeberai. Hamuna kudaro? Handina kuzvidaro. Vachimirai makadaro. Baba, ava tete hanzvadzi yenyu yakati chii kwamuri? Hemene ndozvavaritaura izvo chaizvo. Vaiti chii? Munoda kutemwa nevana venyu. Izvo katete. Vari kuti handisi kufamba. Iri nhasi handisiri mazuva remakomo. Uyu hanzvadzi yenyu makataura kuti ukaenda unotemwa nevana ava. Uyu apupura ega nemuromo. Makanomuudza here uyu? Rambai kuti kana mvura uyu. Ndikanokuudzai nhai kuti munonotema nedemo. Kuti kunyepa here? Pamwe ndakanga mwa. Pamusoro. Ini ndaiva kuchipatara namama nemwana. Chimidzira futi. Eh. Mwana ari kutaura kunzi Taina akafa mwana wangu. Eh. Ezvino amwene wangu hatisi kutsikidzana, wakachinja road through atete. Zvikaudza amwene wangu namaiguru wangu inini kuti muri kutonamata zvenyu naye uyu ari kufamba achitaura kuti ndimi amwene wangu namaiguru makadya mwana wangu pari tete. Wanozvivhara so Ndine nyaya kwamambo nekwasabhuku ndoda kuti unogadzikwa dare nenhau kuti ndakananga amwene wangu Alright. tete. Buritsa Saka tete. itori nyaya yekutoti ndoda kuti mundibatsirewo sekuru kuti nyaya iyi inyatso kuzobuda pachena kune hama dzemurume wangu naamwene wangu nekumusha kwaamwene wangu ikatosvika nhau ipi. Ndosaka tumisa pavhidhiyo. Ndosaka sekuru vabvunza. Tete muri kumanikidzwa here? Aiwa ndikudaira. Ndovanenge vanotaura kuti Turu tete kuti nyaya iyi ndoda kuti vachanyatso kuitaura zvakanaka-naka nemusi wandakavataurira kuti kuchema kwandiri kuita taini adyiwa naamwene wangu vari tete Tete, vachitaura kushema makataura here dzavo. kuti mwana afa akadyiwa makaudzwa nemuzukuru wenyu kuti akadyiwa naamwene? Ikafamba iri kumakuhwa semataura yaari kuita. Ini handina kutaura. Ikafamba iri kumakuhwa zvekuti ingadai ndiri ndikaudza uyu pachena ka handina kumutaurira. Akazvinzwirawo kumakuhwa kuraini kwavo. Ini ndingadaro here kuti amwene wako ndiwakudyira mwana? Munotadza kudaro sei imi matipedza? Yes, mushure mekunge ndavaona vachindinongedza gotsi ndichangobva kuchema mwana wangu ndaenda kumba kusukana baba munini kune hanzvadzi yangu mukuru kunotengeswa mabroiler ndadarika ndipamba kwandanotenga huku yangu ndakudzoka ndine mwana wangu namainini wangu tiri 3 tatoonekana tataudzana zvakanaka ndanda kuoneka mandatopira gotsi ndakaenda kumukumba hameno zvinongoitawo gotsi kuseruka tete kucheuka kudai kucheuka kudai ndichiona tete vachiteera nzira vachinongedzera vachinongedzera vachinongera hameno zvavari kuita hameno saka zvakangondiremera ndakatombofamba distance hana yangu ndobva yandirambira ndobva ndadzoka tikati nhai tete ko izvi zvamuri kuita izvi zvinorevei vakaramba vakati aiwa na handina kudaro handina kudaro. Ndikutsvaga Asi ndavaona, network. ndikutsvaga network ifoni yandiri kudai Kusimudza foni yangu ndikutsvaga kutsvaga network. network Apa vakandifambisa pare afone. vakandifambisa gedhi kuti ndavatuka ndavapfekenura ndopakazvara mashoko aya kuti kwatuka kwandaita ndopandavatuka ndikavati tete muri muroyi ndimi mukadya mwana wangu naamwene wangu zvandisina kumbobvira ndakaita wese ana baba avo vakavaudza nyaya yandiri kutaura vabvunzei kuti mwana zvaari kutaura kunyepa Haana kunoripota here Haana kuna baba kuti kunoripota. hanzvadzi yenyu ndozvayandiita. Mumusha Kuti uya kune mumusha zvawakajaira. Ndaona sei vana venyu tete varambidzwa nana baba vavo kuti regai zvinopedzerana kumusha uko. Ndatozviona. Vanotokuziyai. Pamusoro Vakati baba. Vanaka munganopara mhosva regai chi Chokwadi warambidzwa kusiri kuti ndawarambidzwa. Ndaziva kuti sei varambidzwa. Warambidzwa. Ndatozviona kuti sei varambidzwa. Warambidzwa nekutadza. Mukomana atotaura ndatochanzi mainini handisatsoka ndinonopara mhosva unozondiripisa futi Ndosaka mangwana. varambidzwa vana vakati regai zvipedzerane kumusha ikoko. Vana Ende vana vari vacho vari kutotaura kutoti kana vachiramba sekuru kana vane zvavanokwanisa kuita ngavaite amai avo vabvume because tapfidza navo. Pamusoro isekuru. Reva tibve. Tinzo muzukuru. Ini ndiri kuda kutaura pafoni zvekuti foni iyoyo ndikatomhanya nayo kwasabhuku wedu ndikati sabhuku ona foni yangu iyi kumanheru zuva chidai ende kwanga kukakwidibira makore zvekuti iyeye haasi iye akaona ega mainini vacho vanga anayo vanoti murorabi yake asvika adzoka ndaitotsvaga network Muchinongedzera. Ndinongedzera ndaipimura rodi ndichienda kupamhiripo karodi. Maitsvaga network sei? Itai zvamaita tete, itai zvamaita mutsvaga network. Ndandikabata foni kudai ndichimhanya naye ndikadai uyo akadzoka akadzoka uyu adzoka Sekuru pane message ka vari kutipedzera zvavo nguva zvavari kutaura hachivakwanise Aiwa, kuchenjeri ndinofanira hwavo kuwapa, aiwa, ndinofanira kuwapa. Wataure zviri pamwoyo pavo. Vanotori nemasahura avo ritori chandaakundoda Eh. mbowandigonese chete Kuita sei? kuti wanotora zvinhu zvangu paumba pangupo kana zviripo. Iwe usakana chiripo. Chiro ngaanotenga zvinhu zvangu pamuipanga. Taura kuti sekuru ngavaende vanobvisa zvinhu zvangu paumba pangu. Ehe ndikuti sekuru ndaende wabvisa zvinhu zvangu paumba pangu asi handizvizivi kuti Sesana manje. Ona munhu usingazivi. Pesana sekuru. Handiti ngani mamba kuidziva. Hanzi hatiri nyaya wabvuma kuti unoiziva. Mambo Mambo akuiziva. Mamba kuidziva. Udapiwa tsamba kwamambo. Unapiwa tsamba kwamambo. Yekuti Tsamba. Iri kupi tsamba? Iyi tsamba iyi. Kunzi fambai. Sabhuku akatipa tsamba, mambo akatipa tsamba. Right. Pamakanopiwa tsamba kwamambo, chii chakachaitika? Takapiwa tsamba kwamambo tikanzi fambai kwese kwamunoda. Eh, ai mirai kwamambo kavangofi kupai tsamba akaenda kunomangara kwamambo Chaitika ndichocho. Kwasabhuku iri kuona? Ndini ndikaenda Kwasabhuku. Isu tikamhangara inini. Tasara kwamambo. Isu tikamhangara inini hanzvadzi yangu. Kwasabhuku ikati wana muchinda. Tikanzi tasara namuchinda wamambo. Alright. Makaenda kunozvimhangarira kwamambo taurai baba Tikaenda kwasabhuku. Eh. Kati sabhuku isu tiri kunetsana nanasisa wane vanawo. Eh. Kunguva refu tichingonetsana. Zvino tafunga zvekuti mutipo tsamba yekuti tiende nayo pamambo kuti nyaya dzedu idzi wanodziziva sabhuku tagara tichiita sei? Tichinetsana tinombotorowana muvhireji nevanhu ivavo. Saka sabhuku akabvuma ndodaidza nekomiti yake ndobva wanyora tsamba yavo. Tsamba iya tikatakura enda nayo kwamambo tikasvika kwamambo ndobva titipei tsamba tikamupa tsamba. Mambo ndobva azonyora yake yedu yaakatora. Kuti fambai. Fambai. Asi kwamaimbofamba mainziwo chii? Kwadaimbofamba kwatikambofamba sisawa wakabatwa wakatonzi wabhadhare mbudzi mbiri kwamambo. Tine tikatatu Mira, mira, vashata. mira, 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 mira. Sisi, tete, kwamakabatwa sekutaura kuita hanzvadzi yenyu makabatwa muchinzi chii? Ndakanzi mukuroya. Ndobva maita sei? Ndobva ndati handiroyi. Mutanda, Vakatsika mutanda. Vakanzi mune chii nechii. Taurai. Tatsika mutanda. Eh. Akayatsika mutanda. Eh. Tikatsikiswa mutanda. Eh. Akati ambuya pamba penyu pano mushonga. Mutanda waremera. Ndikati mushonga. Ndikanzi eh. Ndikati ah handizivi kuti pano mushonga. Eh. Vachinzi bvisai mahunge huku apo kuna handisina. Tibvise mushonga uri pamba pani. Alright. Penyu. Muchidimbu tsika mutanda kakubata here? Eh. Ndobva maenda futi kumwe. Wakaenda Kubva kwamambo. taenda Wakaendeswa kwamambo ndasika Vakanzi mune godo, vati vanoshandisa hanzvadzi dzenyu ava. vanonetsa. Makaendeswa kwamambo zvechokwadi? Pamambo ka? Eh. Eh. Ndikakuenda. Ndobva masikonzi china mambo. Ndikasvika kwamambo ikoko akati ah gonzwa atsuruka handisi kuiona kuna amai avo ndikaenda nasabhuku vemushowa. Gonzwa atsuruka handisi kumuona. Ai anodhani. Ai adaro ati ndisabhuku. Aiwa, sabhuku kwaanogorona. Chawaendera kwamambo. Kwanga kuri kunoripa. Eh, eh, ndepechi makabatwa natsika mutanda makabatwa futi nemupostori wataura na na na. Eh, tikaenda kwamuchinda kwachigudza vakanoparwa nyora. Nyora dzaidzi ndedze. Zvanzi ndozokuroya. Asi akura akakubata here? Eh akandibata handisi kuramba. Alright. Eh. Two. Makazoenda futi kumwe kwechitatu. Hmm? Pane kwamakazoenda futi. Aiwa. Yes, isu taienda tichivabata pese Handipo pataienda. vanenge vari kakuti. Aiwa. Ndobva mazouya nhasi pano. Yes. Ndopakazoya pano. Ndobva sekuru kanenge vati chii? Eh. Vati chii? Sekuru Wabatwa kanenge futi. hanzi ndino mushonga. Ndinoroya. Eh. Zvinhu zvingani? Zviviri. Eh. Saka ini handisi kuzviramba. Eh. Handisi kuzviramba. Eh. Ndiri kuda kuti zvinhu izvozvo ka zvibude. Eh. Ndichenesa ino hama dzako ndidzo hama dzake idzo dzidzi. Handiti. Eh. Ko pamuromo manje. Ah. Pamakuva. Kuwawata, Pamakuva. tawata, Panorapwa sei? Kwarisa manje. Kweuroyi eh. Kwarisa chaizvo. Eh, panorapwa sei? Panorapwa. Apa. Eh. Ngawambotaura mukomana wezvo wakamudzi vaenda kuwarimira. Eh, taura mukoma. Ava tete vakandiudza kuti ha munengere nebamukuru vako ava Eh. tawanzisa ndikuvabata kuchechi uku ndo munhu vanzi vane mushonga vane chikwangwa mezvimuzipa munhu acho Eh. ndienda unovarimira kubva kwavo Ndizvo here tete? hameno anzi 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 madzibaba ane reshiwo kuchechi kwavo hameno kuti ariko here kuchechi Isusu kumba kwedu vanouya futi Ah, mira tinzwi. Tete, ndototaura here nemukomana kuti makamudza kuti baba wako havanoroyi. Uyu taitaura nyaya achitaurawo dzopano. Eh, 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 ndinoda kuti muzotaura dzake. Imimi makamudza here kuti baba wako vanoroya? Handina kudzi vanoroya. Makamuti chii? Handina. Makamuti chii? Akandibvunza. Eh. Akati nhai mitende ndikati iwe. Eh. Ko mukondekonde uri pamba wakajova pamba pai mukondekonde unoshandei? Eh. Akati mukondekonde unochengetedza pamba. Penyu. Pamasowe. Ah. Eh, Pano mukondekonde. Eh. Unochengetedza pamba usiri kuti ndo mushonga pa ndokunochengeta pamba ndo chiyero chekumasowe kwedu. Eh. Vachinzi ho ndi eh. Kubva tapedzera takadaro. Saka muda kuzomutaura kuti baba wako vanoroya. vanodaro Eh, vakati- vakanditi nini mukondekonde Eh. unoisirwa kuchechi kwedu kunoisirwa kuvanhu Vanoroya. vane mishonga hanzi tarisa iwawo papawaka Eh. uripo Eh. inondaisa kwaamaburi Eh. vatonamata nawo futi uripo mukondekondewo Eh, kuna kuti vanhu vanoroya. Eh, vane vanoroya Ndikamuti ndo Ndizvo ndinoeresa haina kuti Alright, tazvinzwa tete. Iye akakuudzira kuti chii mukomana nezvevamwe. Boss maivimbana. Iye akati chii? Akati chii mukomana? Akati nhai mitete. Eh. Ko kwenyu kumuchaita niko Jordan. Eh. Ndikati amushaitwa idii. Eh. Mira vataura. Mira iwe tete. Ayo, mira wambotaura Eh. tete. Jordan pamasowe pedu. Eh. Ah toda kutouyawo. Eh. Pane zvatiri kunzwa zvakawanda kuna baba vangu. Eh. Zvakazvitaurira. Zvichi. Anozozvibura. Wabva mire baba. Eh. Oh. Imi mamataura zvei? Handina ndataura. Izvo zvatizvirambe. Pamusoro isekuru. Izvo zvatizvirambe shuwa. Zvinogona kutaurika. Nenyaya yekuti tichipinda muno mudare. Eh, tete wakabatwa nezuro achinzi nasekuru. Imimi pazvinhu zvenyu mukaomberera zita rababavo, baba vedu vakuru avo. Handiti? Ndo vamunotungamidza pamberi. Ende for sure pataifamba taivabata. Bata chokwadi Ende baba. tikasvika muno sekuru vachibva waitwa sei? Vachibva wazvibata. Kuti imimi chikwambo chenyu makatochitumidza zita reavo kuti chinoshanda newavo. Zita rachene mukachitenga zita rekuti Penias. Ndingotaurawo izvozvo ndizvozvo sekuru. Oh. Hatiri kumberi kakuzoti hanzi makanona kudare Amai ndandakanyarara. ava mupesanisi. Eh. Izvozvi tikangogara. Eh. Hapana kana chatinoita. Eh. Vana tinongopiwa. Akupa mwana anobva aramba mwana naamai wacho. Saka tosvika kupi neupenyu hwadaro. Tikutorwadziwa. Inini ndine yangu iyi handisuzoti ndingaibatsirike sei. Ndikwasapo. Ah, zvakatooma. Ayo chatongonobhadhara. Ah, zvakatooma. Inobhadharwa neni here inini? Amwene wangu ndindowabhadhara here nekumusha kwaamwene? Handi ndiwakasungiswa na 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 naamwene. Eh, ndi. Izvo munozopedzerana zvenyu chi? Natete asi. Ndimbokumbirawo sero mutaura kuti dei inini ndimbokumbira kuti zvese izvi zvakatanga zvese zvekuita iro asi ndikumbira kuti dai vambovabatisawo vambotaura zvinhu zvavo nozi ini anozoziva kuti ivo vachona vanodya vanhu wega here vanoita sei Yes. Vanani. Nokuti hapana munhu anoroya ari Ari one. hwani. Kazi mushonga wavo zvavari kuti ndikabata naarume angu ndikabata naarume angu sei usiri kubata kudzinza kwemurume wavo sei uri kubata kwedu isusu chete Baba ndinzwe. Mushonga ukatohwa n'anga nababa vangu afukusa. Wainzi afukusa ndiwakaya Kopeniso ramerera nkana ndibaba vangu ndiwakatsvaga n'anga. Vachiuya naye musha mangu ndichirwara. Pamusha pemukwasha. Pamusha pemukwasha pangupo ini ndikutaura ikurevesa. Eh. Kubva ndatemera hwanyora dzowa kwati uri kurwara chichi kubva ndarapa. Aiwa mukwasha ndiye airwara. Inini. Airwara ndiani pakwaya Ndini. Alright. eh. Ndini ndairwara. Murume anga aigara muno mutaundi. Saka muri kuona zita rekuti Penias riri kubuda iyi. Kuti ndiwo wakauya nomushonga yemusha mangu. Iwe. Ndifuna mbokubvunza mafana mang'ono. Handina kubvunza mashoko mashomanana muzukuru. Iwe ukugresha uko. Iwe ukuchechi uko. Uri munhu mukuru ka iwe. Saka kana vantu vakatadzirana kumwe unoagadzirisa amboone. Kana vanhu vakakanganisirana kumusha uko vakauya kwauri unovagadzirisa here iwe? Ukusunga muye vantu. Ukusungawo misha yevanhu here? Gresh. Kuchechi. Nditorewo maimura izvo ndogadzirisawo. Asi Umbararira. Unovarayira. Kotano chita gunka. Kanzi kose uchita guwa. Sekuru guva rikangogara ririmo munhu. Una gunka iwewe? Oh, unaro guwa naika. Ko ndozviramba zvichitaurwa here sekuru? Aiwa saka vari kukunyepera here? Asi mamuna. Asi mukuwa hamuna. Kanzi guwa hamuna here? Tete. Ukataura chinhu asingazvinzwe guwa. Asi ima mutaure baba. Iwe chimbonuza chinonzi gunka chani. Chinonzi guwa chii nhai muzukuru? Kutaura mashoko ya kuno umwe asina kutaura. Chadidi. Eh. Saka iwe ukamboreva mafana yayo. Kanzi wakambotaura here mashoko ya? Kuita sei? Kupomera mulandu kumunhu asina kuchita. Kuti kupomera munhu mhosva zvaasina kuita. Mhosva chinhu chaasina kutadza. Aiwa zvikatoshata. Saka munozviita. Makambozviita here? Makambozviita here? Makadaro. Ah, ndinongotaurawo ndangonzwawo makuhwano vamwe kutaura. Tori mararamiro yavo. Gresha unamata gresha ipo. Hanzi munonamata chechi ipi? Zvawani masi vechishanu. Chadidi. Anotokudziva kuti umbachite toto. Anotokuziva here kuti unoita zvemakuhwa nhai muzukuru? Ah, hawazvizivi. Asi mphuri yako umbachita kuti una gunka. Asi mhuri yenyu inokuziva ika kuti mune guwa. Ukuona nkhanenzi atsikana. Iyo hanzi mukona nhau yese vasikana. Ndakukuuzani. Ndakukuudzai. Eh, mweyi mutsikana. Hanzi uyu. Ada ndi adachenjera ndi maluku. Akachenjera akangwara mambara. Zvaanokuchita ndizvozvo. Hanzi zvaanokuita izvozvo. Anichiitira kuti imipo makapatana napai makapatana mwese makachita chinhu chimosi muchagadzira chinhu chimosi magadzira pamachita Ari kukupesanisai kuti imi mukabatana nababa venyu ava muchogadzira chinhu chimwe chete. Sekuchita kwamachita uko. Sekuita kwamaita ikoko. Wamvesesa? Ndozvinochita fiti. Ndozvinoita muroyi izvozvo. Chokwadi. Wabva. Fiti imba intsvaga muntu akutungamira pamberi ndiye imba yagomora iyoyo meshi. Muroyi anotsvaga munhu anotungamira pamberi wacho iye ndoanoda kuuraya. Kuti mwese muchembo. Mwese muchembo madzokera shure. Kana kunkondo. Kana kuhondo chaiko. Kunkondo kana vane masoja kupinda kuAfrica do Sul. Vanhu kuti masoja kupinda nekuSouth Africa. Wamva? Masoja kuAfrica do Sul anotanga kuzomenya nkondo muno musidate. Masoja anotanga kutozouya kuzorwa hondo muno mutaundi muno. Masoja kuAfrica ari kumpiri kubhodha kantako kuya achibwera achirani kuzovharidzira muno musidate uku achipita. Vaya vanenge vari vanenge vari kubhodha vaya vanotiza uchiya kunozovharidzira kunoku but kwaanenge akutiza uku kubhodha uku masoja mamwe anenge akupinda manje achiwisa mkondo akuisa hondo saka ndozvakuchitani nyika manje akukuitai akupesanisai mwenzi mupesani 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 muwengani mezvi iye achikurodzai mezvi achikubayani mezvi Seni takatombobata dhimoni ravo Ndo mana ava kuda kundiita nyama yekrismasi Mamvesesa? muromo wavo ndozvakuchitani ndozvakukuitai iwona avana vapesana arapasha vapesana mwenzi utache utache ava namphuri yawo ava namphuri yawo ana mphuri yari pakati basa achikutendereza basa apa nkhani yandiuda kureva nauya toda kutsanangura nasekuru tsamba ndaiyangana iyi tsamba ndaiona iyi angwasa kuleri ngandiverengere verenga timve nachimutindo cha mambo iri kubva kuna mambo yakanzi to whom it may concern munokumbirwa mutsitsi nerudo pakugamuchira mhuri iyi yekuda yekwachapinduka iyi tsika nemagariro edu vanhu kufamba nekugadzirisa zvinonetsa mudzimba asi izvi zvinoitwa murunyararo pasina kurwisana kutukana makakatanwa munokumbirwa kuvashandira mune zvakanaka kuti vayanane ndinokutendai nokubatsira zvakanaka vari kutungamirirwa namubaiwa chapinduka nevillage tsoro nyakarowa pfungwe chawina headman ishimawani tsamba yani ndaitambira ndakutambirani mwenzi hanzi tsamba iyo ndaitambira ndakutambirai mose nasekuru furari baruja handisi kuda kana zvenoizi ndifuna kubwera kumuyi ndikuda kuti ndiuye kumusha kwenyu iwe mhinduro dzako sedzawaleya zire iwe mhinduro dzako dzedzawataura dziye dzauyi apa ndifuna ndirere kuti inkhane pavhidhiyo nokuti apa ndisona nditaura kuti nhau iri pavhidhiyo bosi takareva chomwana ngachoke pancho nokuti takareva hanzi nokuti ndikataura izvezvi izvozvi vhidhiyo ichatenderera vhidhiyo ichatenderera musi watimpita kumweko musi watinouya ikoko zvodza mwaenda kugiresha vamwaenda kuna madzoyo kanaura vamwaenda kumazoyo vamwe kunoraura vaenda kwamutata vamwaenda kwamutata vamwaenda kudindi vamwaenda kumunda mabva manzwa vamwe aenda kudindi hanzi vamwaenda kudindi vamwe aenda vamwaenda kwamutata kwamutata vamwe kwamutata Eh, vamwe kuchitsungo vamwe kuchitsungo vamwembo kunyanzou vamwe kunyanzou kumvesana hanzi kumzwisisa vantava vanotiza vanhu ivo vava saka lero asina kumboreka nadzira ramuntu saka nhasi hanzi vakutora zvezita remunhu ndoda kutobwera kwamambo tugeze ufiti wemambo ndoda kuuya kwamambo tigeze uroyi hupere mumusha imomo iwo ndiri kuuya uyo achareva naanzache uyo achataura nevamwe vake tichimpata ipapo ipapo achichosa zvinhu chachibwera ende iwava vachiita sokuti manje chaapatira fovhori pandikubwera kumwepo tichimubata achibvisa zvinhu zvake apa vamwe vacha ikoko tichavabata ikoko tichavagadzira asi vachavabatira mari nokuti nkhani machitika iyi nokuti nhau inoitika iyi tetekani mubve kuri kuti teererai zvakanaka vazukuru vachita kandiro enda kandiro dzoka saka iye takamupata takamuchenesa anzacho asara anenge anachikwete saka vese vana kupata pamozi napamozi ndanzi zvinoitika ndozvoti vanoita kandiro dzoka kandiro enda saka nhau ipo tikamubata iye toda kubata nevamwe vake vanodya navamwe vacho ivavo mamvesesa Manzwisisa. nokuti anzacho akasara uye makamugeza anzati iwe uda kukare nyama tifuna mumwe pomwe saka tifuna kukata vense nokuti tikabata yedu chete kuchisara kune chikwete vaya vachabva vamudzokera kuti shamwari wakadya yedu saka chidzosere saka ipapere saka tifuna kukata vense saka tofanira kuwabata vese zviperi ndikubwera ndiri kuuya ikoko saka tete kumhuri yenyu isiri panapa Ndinotanga ndabvunza Alright, sekuru. ndobvunza. Ndinabvunza. Bvunza hapo. Sekuru vari padare. Chakwenu. Sekuru, ini ndiri kukumbirawo kubvunza. Bvunza. Dambudziko ratinaro isisu iri. Zvinhu zvati kuona kuuya kudai ka. Taneta, taneta isusu kufamba nekuzama kugadzirisa. Saka sekuru, ndikukumbira kubvunza kuti ava mai ava, mushonga uyu wawanawo uyu, uroyi hwawo ndo kuti konzeresa matambudziko iyaya? Ndozvikupasana kusaya nyumba. Ndozvikukupai kuti mushaye dzimba izvozvo. Kusemwana amuna. Kusemwana varume. Imfa kubwera muyi. Rufu ruchiuya mumisha umu. Zvese Zvese zvikupa pana amai ivava. Mishonga yakabata iyo. Wambotaurwa kuti wakauraya vanhu vangani? Hatizareva kumberi. Vanozviziva. Tichataura kumberi nekuti musha muri kuvingwa sekuva vari kuuya musha. So nkhani yatikufuna chakuyamba tisatendera mberi. Chekutanga sataenderera mberi. Mutsikana. Sekuru. Muzukuru. Pari muti akupindura, ndini funa kukubvunza basi mafara. Hanzi hapana munhu ari kupindurira, ndini chakubvunza chete. Alright. Mashoko eya izvozvo. Iwewo. Iwewe pauri ipapo. Nkhani. Nyaya iyi. Ukuitawira namutima wako bwino bwino one? Ukuidaira nemwoyo wako wese here kana kuti kwete? Kuidaira kuti ndikutoidara nomwoyo wangu wese. Ndizvo. Ndizvo. Iwe uri fit one? Iwe uri muroyi here kana kuti hausi? Inini uroyi handikuzive ko ndinomutsiwa. Anata manje. Imbonyarai tipindurane. Uri fit one? Hanzi nasekuru uri muroyi here kana kuti kwete? Pamwe ndinomutsiwa ndisiri kuuziva. Nani? Mbana kumutsa. Handino madhimoni ari mbuya ndisingayazivi. Madhimoni? Eh. Chadidi? Eh, chokwadi sekuru, ndikutaura pamberi pamberi penyu sekuru wangu. Haurodzi wewe? Hauroi. Kuroya kumuko ndakaenda kuroya munhu. Chabwino. Asi ndazviita sekuru. Komankwara? Komushonga? Mushonga wandikatoa uchitirika paumba ndinozviziva. Unozviziva? Asi ukabhisiwa navapostori. Ko ndakakuudza kuti mankwara yako yomesha apanduka, ndakukumutsa uchiramba tani. Aiwa, handizvirambe. Mushonga wakabata iwe ndoyapanduka. Saka ivhevhu ndikakuda kuti uri fit uchiramba tani. Saka izvozvo pandiri kutaura kuti uri muroyi Kana unoramba kadaro sei? ndikuzvibvuma kuti mushonga unogona kundimutsa. Chadidi? Sekuru, iri chokwadi. Saka uri fit or ne? Saka uri muroyi here kana kuti kwete? Unenge watova muroyi nokuti Akutura Zvakanaka kana uchida kubatsirwa Uri nasekuru. fit or ne? Uri muroyi here kana kuti kwete? Basi. Chete. Uroyi ndiri kuona kuti ndiri kuhudziwa nowabiya kwechinzwi ndinaho. Hongu kwete. Tete, parodiwa hongu kana kwete. Kubatsirwa Iwe uri fit or ne? Uri muroyi here kana kuti kwete? Reva. Ini ndiri kuti mushonga ndoundimutswa kutondiroyesa. Mushonga ayi. Hausi kupindura kuti president kubvunza. Hanzi hausi kupindura zvakanaka. Iwe, iwe uri fit or ne? Hanzi uri muroyi here kana kuti muzukuru? Hongu kana kuti kwete? Hungu. Nokuti ndiri muroyi, hungu. Nokuti zvabatwa. Ndabvuma ino wakomana. Ndatobvuma kuti hungu. Hamusi kubvuma vatete, mukunzi hongu kana kuti kwete. Ndati hungu Mimoti. sekuru. Iwe, mpaseni ndode. Ndoda ndikukupasa iwewe uchakara nayo kufika ndabwera kumuyi kwako. Nzvimbo iyi ndiri kukupa muzukuru, uchagara nayo kusvika ndauya mumusha menyu. Uchisuka mapureti unenge nayo kugiresha pachena nayo kugiresha kuita nayo. Suka mapureti unenge unayo kana kucheka Aiwa sekuru, unoenda uchaenda uinayo. handipikise, ndinozokanganisa tsvimbo iyi. Anata, ukanganisa pa utatu Ukanganisa Iwai tsvimbo. Iwai tsvimbo, vapei tsvimbo. Wera. Hanzi endai motora tsvimbo. Wera mchina. Mubirambirei, kana musiri muroyi mubirambirei. Simukai mutora. Sunungukai, tora, tora. Handimboidai. Aiwa, Aiwa, regai ndisimuke ndega. Sekuru, ndinotambira. Ah, chabwino. Uchiramanja muzukuru wanga? Ndinotambira sekuru. Chabwino. Kana uchipita kumasowe, usapita kumasowe ndakutsudzura. Hanzi kana uchienda kumasowe uchazoenda kumasowe ndakusunungura. Chokwadi sekuru, ndisunungurei. Tiyanzane nohama dzangu idzi. Chabwino. Ubva siya gunga pomwe. Ubva siya makuhwa futi. Aiwa, tinobva tatayasiya. Chadini? Kumasowe mbomira ikuenda. Aiwa. Zvandida zvekuzonamata zvakanaka kumasowe ndakusunungura. Mirai kumasowe kusvika masunungurwa. Handina ndakaenda kuchechi. Chabwino. Ngoima. Yes, hamusaenda kuchechi. Iri ndoda ndakupasa ibheji unofuna kubwera kumuyi kwako. Ndikuenda kupa ibheji iyoyi, ndoda kuti ndiuye kumusha kwako. Iwewe ndochatsvaga kobiri kuti tiwe afamba abwere kumweko. Iwe ndochatsvaga mari kuti sekuru vafambe kuuya ikoko. Aikare madzuva edu awanda, kana madzuva akawandisa wasangana maproblem anje ako. Ah, iyo tsvimbo yaigara kumazuva akawanda iri kumusha mako because unozosangana nezvakawanda ikoko zvinenge zvakwauri. Alright. Haikona kutora. Kana banzi. Gara pasi muzukuru. Chabwino. Funa ti zvintu zvichitiwe riti. Kana mawa, kana usana mawa zvamuri. Inini Nhasi handina kana mari Una ndino chani? mombe dzangu kumba kwangu sekuru. Dai maigona kungota kuuya kumba kwangu ndinokupai mombe. Good. Ndikutaurirai. Ende kagurisa ini panaka ndisina ng'ombe mumukaro ende kagurisa ng'ombe. Anotengesa ng'ombe idzodzo. Inozononoka mabhaya yanogona kunetsa. Chabwino. Inononoka sekuru. Zvekuti ndinofanira kutsvaga bhaya ibva yanonoka. Ini ndikuda kuti mukasike kuuya. Ndichose. Ehe mubvise zvinhu izvozvo. Zvakutambudza. Tinotenda tese Zvakunetsa. tisati totombokusiya Kana basa kuti tinotenda kukwane tese kunofiwa kudai. mberi uku unonofiwa tokusiyai pano sekuru namai vachavaziva tiri kutambura hatisi kukusiyai sekuru hatisi kukusiyai sekuru handizive mutumo wenyu sekuru hatisi kukusiyai Isu vana tisi tikapara nyaya idzi. unofiwa vegurupu ravo Yes. Gurupu rikazara, gurupu rikazara. Vaite plani nhasi nemangwana sekuru tisimuke tiende sekuru handisi kukusiyai hatisi Aiwa, kukusiyai hatikusiyai. sekuru tiri Tiende kuenda pamwe chete. tese hatisi kukusiyai Eh, hatisi kukusiyai sekuru Yamba yandifungisa yama yemupostoro Hatisi kutokusiyai. Kuti hasekuru handikusiyii. Eh. Murewa, murewa sekuru hatisi kusiya Alright, imimi tete muda kuchena Murewa nditi. Muda kuchena nditi. Eh, ndakuchena. Mhuri yenyu haipo panapa. Vanzi Aiwa. mirai nditaure ndikunyatsokupai ndikubatsire kuti mutaure. Mhuri yenyu haipo pano pazuva ranhasi. Vana venyu vanzi musaende ikoko regai zvinopedzerana ndezvekwani sene menyu inozani? Chapinduka. Ndeko ndezvekwachapinduka handiti. Mhuri yenyu haipo panapa vanene. Muda kuvaudza kuti chii mashoko amuda kuudza vana venyu nepamusoro pedare rabuda nhasi. Ndine mukomana ndichamutaura kuti hande kumusha nokuti musha wacho ndirayo mwanakomana hwani. Choitika chiitiko ichi iye achionawo mupi. Ndino mwanasikana. Chiitiko chei? Chokubisiwa zvinhu zvangu ka. Ndozvandiri kuti muda kuti chii kuvana venyu vasipo pazuva Musape ranhasi. vana venyu. Shoko rigare rasvika Vana kwavari. vangu ndatovataurira sekuru ngekutiudza iwe ndikangwara maningi. Ndatovata kuti ndabatiwa kuno. Foni yanga achifona. Ndabatwa ndanzi ndinoshanda nekuroya. Tisati tapinda kumberi. Ngaafone ana achivhevhe pakamera. Aleve iye ega kuti ai pandi tare matini. Hamuna namba yavo Na telefoni yacho iye. Aiwa foni yangu ndinayo. Oh, fona kana musina airtime tifone motaura navo pafoni. Une airtime here? Aiwa tinovapa ka phone number dzacho. Vape phone number. Daidai sekuru namba dzamuchapinduka. Musataridzire. Msifona na antu. Alright. Ikana. Kwete aleve kuti anzi ti ndikumanikisa. Aiwa, ka. Ngale ega kuti iwe ngana mwana wangu ndibanda patiwe ndiri fit. Eh, anza kuno kutaura kuti eh vana vangu ndiri kumanikidzwa kuno. Taurai kuti vana vangu ndabatwa ndiri muroyi. Zvinhu zviri kufanira kuenda kobviswa mumusha muchene. Ndokuti muwirirane newamwe atete. Mukadakira zvinhu zvinoita kunatsa kuchena tete. Ndokuti mutiona kusvika pano kudai so. Taburitsa mari nemari. Takashanda basa 2 minutes wadzoka kumba. Halo, eh, bata wakadaro. Taura. Gezneti. Ndiri mudare muno ndabatwa uroyi mwanangu. Wada kuenda kunobvisa uroyi kumusha kwangu nditori mudare. Nashangamire veduwo nditori mudare nohama dzangu izvozvi. Watifonerai mwana wenyu mumutaurire kuti ndabatwa uroyi hwangu ndabatwa shuwa. Uyai kumba tibvisiwe zvinhu zviye. Kuti chii? Ah, nei mwanangu. Handiti ndakuudza handiti ndikataura inoziva kuti ndabatwa. Pakanaka. Aiwa maita henyu. Tipe mukomana. Tsvagai mukomana. Sakabvira basa inaro kana nasekuru ane vanhu. Musina baba Barbara ndataura ndabatwa ndataura naye mai manje. Tinopera vakatenderwa nomwana nokuti vakatombobata dhimoni ravo ava vachitaura mhepo dzavo vachiti wakandiita nyama yechristmas ava. Hallo. Bata utaure naamai ako tiri kufona tiri kudare kwasekuru Kanengo. Taurai nemwana wenyu. Baba wati ino ndabatwa uroyi muno muno mushonga mwanangu kumba kwedu danobviswa. Ah, mushonga wakataiwa nemapostori asi wati wanoziva wanouona kaumusha. Vanoona vanobvenekura vanobvenekura vari kuona kunzi urimo mushonga. Ehe. Pindurai. Ndinopindura. Hanzi muri kutenda here? Hatinotenda mwanangu. Ndiri kuenda nawo ndinovapa mombe yangu ndiri kuenda nawo. Unoshungurudza mwanangu. Iye izvozvi haanawo mukadzi uyu. Ichokwadi. Iwe unouyawo ka? Toda kutosunga after mazuva mairi chaya tichienda kumusha. Tikutosungana kuti mangwana. Hoka. Akatiziwa nomukadzi. Hello baba Tino. Handiti wawanzwa tete wataura wega nemuromo wawo ka? Hapana kumanikidzana, hapana kurovana, hapana kutukana handiti? Ya, saka iwewe manje handito pandachikudza kuti iwe unofana kuuya kuno saka chigadzira kuti mangwana kuseni uye kuno kana tichibva tese iwe unofana kubvira kuno tiri pamwe chete newe. Zvakanaka mwanangu. Ndiye muridzi wemumusha mukatakura. Aiwa idzi ndedzawe social media idzi mwanangu. Tinotori ne titori musocial media izvozvi. Ehe. Sharp. Chabwino. Ya, isusu hatidi zvekutaura zvemakuhwa zvekuti Aiwa, maita basa shu. Tofuna chita gunka. Vanhu kuti tiite makuhwa ayo. Fenda nkhani ibude padecha. Kuti nyaya ibude pachena. Haisi nkhani yamadrama kuti vachita madrama hatisichita ni madrama. Haisi nhau yemadrama yekuti unowanika zvemadrama drama aiwa yechokwadi. Aiwa sekuru maita basa. Chabwino. Maita henyu. Uchatenda manje ndafika kumuinda kuzana anzako unorodza nawo. Uchazotenda zvakanaka ndapedza zvese ndabata kunyange nevari kumba ikoko waunotoroya nawo vese. Aiwa pakanaka. Ndachinja zina mazuva ano. Ndakachinja zita mazuva ano nasekuru. Ndakunzi gukura hundi. Ndakunzi gukura hundi. Ndakukura dzventse. Ndinokukura zvese. Makukure ndo zina langu. Makukure ndo zina rasekuru. Mamvesesa? Pane nenzi matakanureka. Paina ichinzi matakanureka. Gore rino ndakunzi makukure. Gore rino ndakunzi makukure manje. Kukura wese na fiti na fiti na fiti na norodza vese na acheche vese nimpata. Kukura vese vanoroya vese nevadiki nevacheche vese ndiri kubata. Patikuenda kumweko. Patiri kuuya ikoko. Vantu ngaaramba ari pamedia aramba achiyangana nkhani iyoyo imeshe. Vanhu ngavaramba vari pamedia varambe vachiteera nyaya iyoyi. Chibandasa kuti ndisapite kumuyi. Chinotarisa kuti ndiende kumamisha kwevanhu. Muntu ndomuudza ndompata kuti kuti dambudziko rake. Munhu ndomubata zvakanaka naka ndobata dambudziko rake. Tiva ambalama tiva vantu ambala tiamba henga nkhani andiyenge lini nkhani because nini ndiribe kobiri yakufambisa. Chandoramba ndechekuti vanoti sekuru vanoramba vakamisa nyaya ina handimise nyaya idzi asina uripo ndeyekuti ndinge ndisina chekufambisa. Sekusimbikira kwamukuchiita kumweko. Saka nekusimbikira kwamuri kuita uku. Tiva hatisi kukusiyani. Sekuru hatisi kukusiyai. Kuika kobiri mugaso rino. Mubva maisa mari, mubva maisa peturu motikari dzangu. Tipita. Tinoenda. No take problem. Handina basa nhasi tene ndinoenda ndobata basa. Kuna vamwe vanhu kokuya namatambudziko ko. Kuna vamwe vanhu vane matambudziko koko vari Nafiti koko kutambura koko. Varoyi vari kutambudza vanhu vari kutambudzwa. Chabwino ndifuna kufika. Aiwa ndikusvika ikoko. Variko fitika. Ndifuna kudzikata dzense kumwe. Vese wabata vese ikoko. Vadzive. Kuna baba mumwe vasingatauri newana nono wekunzi vakanzi ngatifambe tiende vanotoramba ninowawiwa. Ndikubwera kumweko. Kuuya ikoko. Vanomhanya kungoti izvozvi pandikataura navane nhau iyoyo kuti vanongedzera vakatomhanya notora peace order vakatombotora peace order warohwa namama wangu vatitorera kuti peace order nenhau yeuroi vachiramba kufamba handiti vatora peace order vatangosiya zvakadai ipapa pandingangovatsiura ipapa ungakutomhanya vakanotaura nana baba vati ndakunotora peace order mafisa kuti tisavadenhe saka vanotsika kuti kungovadenhe pamhanya kutora peace order chaendepi sekuru Vanokusiyai sekusiyai. Tete vanoziva mutemo. Vane marights avo. Aiwa vakomana, siyana nekutaura mashoko yakadaro. Vanotanga izvozvo. Sekuru avaka hapana anozoenda kwati nyaya dzevanhu vasora pisori. Saka muri kuchinzwa kuti hatisi kuwasiya pisoda, tabvisa zvinhu zvavo, hatisi kuwasiya. Ende sekuru, hatisi wanzi Tete, usiku hwese unorara murume usingazivi kuti piso yakabva kupi. Chisepi vanovarume pamusaka penyu. Saka vanotaure Vanokuti havaroorwe, Sekuru, mabasa tiri kutoshaya isusu kuchitanda. Kana Ungoti ukaenda ukapana basa kubasa racho pane hapana. vanhu. Asi sekuru Apo achitora unatenga mwana wangu. Pungwe murume zvikundidzimba inini, handipotozvive mwana wangu. Wausingatoziwe. Pungwe namamuna. Pungwe Murume sekuru. Apa manje mamuna Handitodi. ombora meshi meshi meshi. Handitodi. Chikomba chinopopora manje. Bora meshi. Vati kana varamba kuzvibvisa vatenozvizva handiti sekuru murume wandisingazeti. Atete vari kuti chikwambo chakutoya manje ka. Vachiende kobhisiwa ka. Alright, asi Chirega uchiramba zvataurwa chinyarara. zvataurwa nevana venyu mazvinzwa. Vana venyu mazvinzwa. Ivo zvitaura kuti kana muchimagutsikana kuti munoroya, endai mobhisiwa. Vati uroyi unoita sei? Hanzi ukashata. Unoita sei? Unoita sei? Hanzi unoshungurudza. Hanzi unoshungurudza. Asi peace order Izvozvi munovatorera here? mukomana uyu kawo. Mukomana uyu kawo. Takatokoitora. Chikomana wamataura naye. Mukomana akataura naye iyeyu uyu. Iko peace order. Eh, amunayo. Mukomana uyu akatiziwa nomukadzi. Atiziwa nomukadzi wake. Akati pokutanga akabva ati amai ndini mandiroya kuti mukadzi wangu aite sei? Atize. Atize. Andi mazviona. Mwana wangu ubva afa kuSouth Africa. Unhamba 4 yangu akafira kuSouth Africa. Akarwara kwamakore mashanu ndichingofamba naye kusvika mwana akasvika pakufa. Ikabvira asimuka nyaya iyoyo zvikachinzi ndini ndaroya. Ndisiri kuziva kuti kuroya kwangu kupfuke ndikashungurudzika. Ivo vasikana ava ndikaenda navo kunhamwe mwana wangu kwamutoko. Ndikanzwa kurwadzika nokuti ko ndaroya sei? Ndisiri kuziva kuti ndambisiwa chikwambo chiye chakutondimutsa. Zvatawana sekuru. Takabuda nyama ikagochwa, nyama ikasaswa. Fogeta akabva South Africa chiri chimukuyu atsva, ikabata mhepo yawakataura. Ana baba vanozviziva. Nhasi Kira akarwara, mhepo yavo ikata ende mheno kuti uroyi hwakapusa zvisingaite, havanonoke kuhakira dhimoni. Vabati vauroyi hwavo namwene wangu wari wairi. Mwana wangu akabata dhimoni akavataura ava namwene wangu wari wangani wari wairi. Amwene wangu akauya akabvuma kamutari Wakanobhadhara mombe. vakashamazvimwe unobvuma wakanobhadhara mombe kwamambo. Wati ushamwari wangu Wachibvuma kuti nani? ushamwari wangu. Wakabvuma mwene wangu akati shuwa mumba ndikapinda asi Ndikatowana mabi yangu Judy. Mabi yangu ndiye anondipinza, asi vavo havana kutobvuma ava. Wanzi tete Judy. Judy. Asi ratinovabata naro vanoshandisa rekuti Fatima. Nhasi mwana wangu akabata vakati wewe unotsvinya urera mwana wako unonyima shuga. Mwana wangu akafira kunyima shuga, unonyima shuga. Ndosaka muchizotorerwa peace order. Saka apa peace order iriko vefu. Peace order iriko kumuni. Haichashanda iriko. Mire vanhu vapindure. Mina ndipindure ndega. Peace order tikaitora peace order. Ndarohwa musoro. Wandirohwa kudaro. Ndobva ndaenda kumapurisa. Mairoverwei? Ndikaroverwa kunzi hanzi mwana ataura uyu, mwana ataura uyu. Okay. Mwana akataura. Ataura kuti Vakazorowerwa kuramba kubvisa zvinhu zvavo, ndozvavakazorowerwa. Ndakaita vachipindura. Manga maroverwei tete? Wakandiroera kuti muroya. Alright. Tanzwananaka. Ndarohwa kudaro. Ndaenda kwasabhuku, sabhuku ati inyaya yeropa hatiitonge muno. Endai kumapurisa. Alright. Ndaenda kumapurisa kuNyakasoro. Kusvika kuNyakasoro kuya wakati a endai kuchipatara clinic. Kusvika wabva raitwa ronda riye kubva raoneka rikadzika. Wakatopika pachikoro ava naamai wavo kuchera pachikoro. Kupikira inini. Hatina kupika Saka ipapa. Amai vakapika wega. Amai avapika. Mirai munzi. Vakapika nani? Zvikachinzi ndikagara gore rimwe chete nohafu ndikaona wauya iye uyu ndini naamai vake wari vangani. Wakapfuura unotora avo baba munini wavo, wakatanga kutuma mupostori wekuchechi kwavo amushonge. Wakauya wega amushonge, wakati tauya kuzopereka ruregerero kuti mutaudzane nemuramu wenyu. Ndikati, "Ah, handinotambiri nenyaya yekuti tamupisi wodhaka." Bva tagara. Mirai, mirai, mirai. Imimi hamutambiri ruregerero rwemumwe munhu nekuti mune peace order, asi uku muchiroya. Ehe. Ende wafunga kuti kuzvinotinakidza mai vatorwara pamusaka penyu. Imimi kwamuita kutotinakidza, vanenge vari kutorwara pamusaka penyu imimi, vakufamba kuchembera pamusaka penyu imimi. Atete, imi musafunga kurondedza kwamuita kutinakidza imimi. Chakatipa kutsika muno mumusha, kana musiri kuzviziva, ndimai wedu muno pasekuru Kanengo. Ndomuziva munomu, chirapisa mai wangu. Bwino chinyamara umve Robert, tada kuchi tada kuchibuda padecha manje. Ndokuziva Fidelity. Ukuona nkhani irachitika. Ndikuona nhau yakaitika. Wafunga kurondedza. Ava atsikana vadabwera kumambuyo. Hanzi vasikana vakambouya kumashure uko. Vatamenya go back to sender kuti fiti ibwere. Ndove go back to sender kuti murume auye. Ndo zvatakaita. Tamenya go back to sender kuti abwere, kubwera kumachita uko ndine. Ndakarova go back to sender kuti muuye. Ava atsikana. Muuya kwamaita kuti go back to sender. Yachisokoneza kuphata, chitisokoneza, chitisokoneza, chiramenya kawiri, kachitatu ndobwera kumachita. Yaitinetsa go back to sender iyoyo Yainetsa. kaviri kese tichiedza kuti uyu auye, asi nhasi muri pano. Lero wabwera. Nhasi Vakuchizviziva manje murewaosaka chakutaura kuti handei. Tikavatsika kudhara. Kuti tikavatsika kare, ndotikuziva nyaya dzedu zvamakatoita. Shopu yangu ikabroka nei? Shopu yangu ikabroka nekuuya kuno. Yes, ingane shopu Kufambira maya. ikapera, tichakufambira maya nababa. Waida tiregererei, kukuraya asi mai ndo vedu. zvatakaita kuti vauye muno, go back to sender tikavaitira. Nhasi tiri muno, ende takauya tiri vanasikana wega wega. Nhasi Mama wacho afuna kufirisera kuda kutofa menshi mama makumbo vasikana chichosa kobira. Vachivhimba makumbo avasikana vachibvisa mari. Yes, waudzei? Hakusi kunyepa. Chikaita kuti tibvise, tisabvise mari yedare, vataurire sekuru. Tikabvisa kare 300, vakomana, takabhadhara kare mari yedare, ndosaka tikabvisa $60. Engokupata nemaso basi. Abhadhara kare. Handichina tete, mati mati vakaita zvakanaka. Tikabhadhara kare. Ndongani manje. Ndonyaya iyoyo. Anapagari kare kobiri yavo. Vakabhadhara kudhara vasikana vamari yavo. Kwanga kungokupata nemaso chete. Vanongokuvharai maso chete kuti muone kuti sekuru vakashanda. Musazive Siya kuti ndaitokudzivani basi. Musazive ndaitokuzivai chete, uye kuti uyu achauya chete pano nhasi ari pano. Pamusoro isekuru. Chabwino. Inini ndikabva ndazoti munaniko ndinovhemba Chabwino. kana kuti kombekitesiyenda ikange yakandwa. Tataikanda. Ndikangodonha kudai. Chadini. Ndini Taitoziva. Nanyara ikati tauri. Kuinge ndikukupawo mukana. Wangu imi mabuda pachena, hapana chakaipa wazwa, hapana chakandoipa apa. Mabvunzwa ndo go back to sender yakashanda here? Ukurangu ndaita seko kungoti kahuni kadiki ndionera pasi kudai kudai, so ndikabva ndada kuti pa kubva ndakuwara rwoko iri, ndakatambura naro se. Ndada ufambe upate manje. Ndada kuti ufambe uzvibate. Alright, ndakafamba, akandiudza, akabva anditi imhuri yenyu. Tisu tete, tisu. Handisi kuona inzwai masikati, ndosaka ndiri kuti imimi ngatimeitete mweya kutaura. Vanhu vataurika manje. Vane mukana wataurika. Ngai ndichipedzesa manje, yadaro izvozvo, peace order yasvika, wakazosvika kuchi2 noava, wakati tete tauya nomwana wayo naamai vacho nababa vacho futi. Ndikati ko chiko? Chinzi taya tete kopereka rurege kuti uyu mukadzi wenyu uyu, uyu imimi ndimi varume vacho, ndimari mupi imomuye. Ndikati a handidi, ubva ndakakavara, ubva ati hanzvadzi ava imi gamuchirai tete. Ndikati aiwa, muridzi womusha una aripo, iye ndiye akamhanya kuti baba munini wangu kuti hanzi uyai kupi kumba. Wakabva uya baba munini wayo, wasvika kumba kuyobva wakutaurira, akati a baba ndinoda kukakara, kuti aiwa handidi, munozokuwadza akadzi wangu, peace order isati yakwanisa makore 5. Hanzvadzi kubva vati hanzvadzi bvumai ayo iyi mhuri yenyu iyi. Ndobva ndati a maita basa zvenyu ndichitenda. Tasunungurana muramo wangu tifambidzane. Zvikareva zvekuti kwai makore mashona tingazvikunde. Ini ndiri murume wenyu kubva tasunungurana. Ndobva tikasunungura kubva tatangofambidzana. Nabisi vamweya uramba uchingosimuka chete. Uchingosimuka chete. Mukaita nyese kuri mwasa kuzondiuraya. Mbavha ichakuberewa. Hanzi mbavha inochakubirwa. Fiti ichakurodziwa. Mbavha inochakuroyiwa. Mamwe wacho ndakakara nawo iwe Robert zve thresh week. Pana musikana aipenga uye achiti japresident. Ndaziya. Ndonkani yacho. Aiwa tete aiwa. Sekuru havana kuzo vakaita basa havana kuzokuuraya. Ndedzoti uchabwera basi. Saka manzi nemuprofita uyu imhuri yenyu makazita sei? Tikasunungurana. Aiwa, muprofita akatika imhuri yenyu back to sender kaya. Maunzi kukora kwamaita uku imhuri yenyu. Apo ndinga ndingafungire mhuri iyi bai. Ndaifungira mhuri yewana wangu wandakabereka. Oh. Munoziva muprofita umwe akabva ati ah wana venyama. Ndikati wana wangu wandakabereka musho ava ndikatovafungira ba. Go back to sender. Ndichiti wana wangu wandikabereka ndio wandiitira go back to sender. Tisu. Handi mazvinzwa. Hanzi hanzi ndaifunza kuti vana vangu vandiitira go back to sender. Wandikabereka kwete ava. Wakambotisokonezeka wiri kese uchiponya tikakupata upotseka tikakupata upotseka. Watinetsa iwe kaviri kese tikakubata. Uda simba. Ana simba. Uya kuno. Alright, aiwa. Nyaya yapera iyi. Chasara tichingoti toziva kuti tino Rega ticharonga manje. Kutofamba sei. Kuenda. Vasingadi kuenda aiwa tinongoti amen. takaunzwa kuti Imi munosara here? Kusara kupi kwai? Anenge ari Ndiri foni yangu ndiyanga ishanda. Ah. Asi hatisi kuda zvekuti musare sekuru. Hatisi kukusiya ende achibve pano tisina imi. Ko sekuru sekuru vati handina dambudziko. Mombe shoma Mombe itoripo. Aiwa tinoda kuchaja ko iwawa. Sekuru vati handina dambudziko. Ndakuda Jenny kubvunza petrol. inini Kuna mombe mosi kuipewe kosi kuchawanda vantu ipewe kudya mundiwo. Ndikuda mombe imwe chete uraiwe ikoko yekudya muriwo because pachaungana vanhu. Ichokwadi sekuru. Toda kutodya sadza. Totodya sadza nenyama. Aiwa pakanaka. Handi munosvikira musha mangumo. Pamwipa ako Aiwa chokwadi. Saka inini chandinoda kubvunza sekuru ndechekuti panoda mari. Asi kuchaja nekobiri ya Hanzi pane nyaya nasekuru. Atsikana ava Vasikana ava vakabwera vakauya vachibhagara kobiri yavo vachibva vabhadhara mari yavo. ya go back to sender fiti yavo. Go back to sender yemuroyi wavo. Lero fiti yetamupata. Nhasi muroyi uye tamubata. Kobiri akachosa yense Mari yavakabvisa yese iri kuofisi uko. iri kuofisi uko. Marisiti acho aripo mbo. Marisitsi yacho yaripo. Kobiri iyoyo afana kuti apasiwa atsikana ava. Mari iyoyo vasikana vafanira kuti vaidzoserwe. Because vanatovhara anga na bhizi ravo achiita bhizi anatovhara shopu achitenga kubirira mushopu achibweresa kuti fiti ibwere. Nokuti bhizinesi raakanga ainaro reshopu yake rakatodonha achigadzira nhau yekuti muroyi iyoyo auye. Lero abwera. Saka nhasi muroyi iyoyo auya. Saka mubhadharwa nani? Saka anobhadharwa nani? Ah, nevana vacho. Handi vana vanombororeswa amai. Amai vapara unga vaiva. Ah, vana vazviramba ndambotaura navo munhu wekuti mai unoda kubhadhara vana vavo varamba vati hatina chatokwanisa kubhadharira mai neuroyi wonga wabhadhari wega. Chadidi. Sure. Ndizvo. Ndizvo. Mutsikana kubira nachose akuifuna. Imari. Hanzi mari yakabvisa ari Unopinda kuenda, kuofisi. munopinda kuofisi moverengerwa marisiti. Iriko kobiri yavo. Iriko mari yavo ikoko. Ndinovabhadhara wana wangu ava. Chabwino. Ndinotengesa kamuka kana kuti wapa kang'ombe kotakurai. Chabwino. Vanotakura. Handiti. Konoita sei? Kana wira ndizvozvo basi. Chandiri kuda inini kungochena. Ah, chabwino. Handi mukuzvinzwa. Saka Mwana wangu Ndikuda kuti muchamubhadhara mombe ngani? mundichenese. Taini muchamubhadhara mombe ngani? Taini muchamubhadhara mombe ngani? For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tap.